Kuna mai vangu ndoda kungoti mama Mwari vakukomborerei nekuchengeta kwamuita mwana wangu nevanin'ina vangu nekumira kwamakaita neni. Hamuna kuda kumbondirasa muupenyu hwangu. Takagara paye ndichirima fodya ndichifudza mombe mind you kuti ndini first born kapa ndiri mwana musikana saka ndini ndaivabatsira zvese. Ndini ndainyanyoona kudzvanyirirwa nekuti ndaiti nyange kuChristmas yemwe yakambosvika baba vangu tairima fodya vabva kumafloors kuya kunotengesa fodya tatengerwa hembe. Haa mukoma Honest dai makaona siketi yandakatengerwa ipapo ka iri yejean. Ndaituta mapango like akawanda kana kuti 10 munoziva kuti mapango anenge achirema ka ari manyoro. Ndaimatsiga zvekuti ndakabva ndatanga kuita problem yemuchest kubva ipapo nanhasi nekuti ndaitakura nyangwe mabhaketi emvura kubva kure ndichienda nawo kumba kana two ndakamarembedza pasaidi saka ndakabva ndatanga kutoita problem yemuchest ndiri mwana mudiki. Handina kuvablema semubereki anotonzwa hasha ondirova asi marovero akandiita haa vakatoita kutondikwadza. Ndobva ndatiza pamba ndobva ndaenda kumba kwagogo wangu. Ndakatofunga kuti inini pamwe ndikatizira amai vangu vanosevheka vanenge vasingachatukwi nevanin'ina vangu vanenge vasinga ndinotonga kutoti kuendesa mwana musikana kuchikoro ilosi. Ndakagara baba vangu ubva wazobata kuti ndopota ndichitaura namai vangu because baba vangu vaisaziva kuti ndiri kupi chaiko. Ndakasiya ndanyora katsamba ndikati musaita sei Musanditsvage zvenyu. Watambira pfumba iyayo wakaramba wachibheja kuti haufa wakagara imba iyoyo. Saka vakazotanga kutoshungurudza vanin'ina vangu. I remember munin'ina wangu akasvika pakutorara mumuti rimwe zuva. Usiku hwese ari mumuti vachishungurudza amai vachirova amai vachiita sei. Saka chandoremba ndichoti amai vangu vakatombonoripotera baba vangu. Kwamambo zviya zvekuti unonoripota kwachief kuti isu tanzwa nekushungurudzwa pamba nababa ava vachingoti mwana ngaadzoke kwakaroorwa ikoko. Sandofungidzira ndokwawakanoromba nekuti wakatowatiza pamusha wakachizondifonera ndiri kumurume wakati ita kuti amai vako izvizvizvi wa wakanzurisisa moni irororo or else uchaita sei uchazviona. Pandakatiza ndipo pakachizonobata nekuti tichivanhu kutoti usiku hwatairara tisina kunamata pamba pedu asi vanzi vakazenge vasingachatodi kuti vanhu vaita sei vanamate. Mai vangu vakanga vakutonamatira musango. Kubva zvandakasununguka mwana wangu neoperation iyoyo ndakableeder kasingapere. Pandenge ndichirwara vakaudzwa kunzi mwana ari kurwara dambofamba zvainzi ah ngaafambe asi ngaadzoke kumba ndifambe naye inini nekuti vadzimu vakaita sei vakamutsamwira. Saka ndikati ko ndotsamwirwa nevadzimba kudii zvikanzi because makatondikanganisira kutiza kwamakaita muchifurirana panapa kuti munditize because amai vangu vanga kutonzi ndovakandifurira nditize pamusha. Saka vakambozama kuti ndibleed ndisiwe nechi nemurume haa vakaona kuti munhu wacho akutoramba akasimba pakazoitika futi zvakazoitika futi kusvika tatozosiyana nechi nemurume uya ndine moyo unorwadza ichienda everyday kuchema kuti asi chandakavatadzira chii horaiti kana ini vakandivenga ko vamwe vanin'ina vangu ngavachichengetawo ka kutoti zvisaita se zvisandiomere ndega nokuti ndakutongoraramira chii kuchengeta vanin'ina vangu kuti izvi zvandosangana nazvo zvachoni pamwe dai kwangu sitori kunamata ndikadai ndakatofa asi nekuti mwari vanenge vachingochengeta asi ha unenge uchingoona kuti zvinhu zvacho zvakaita sei zvakaoma hazvina kumira mushe It's not easy kuti uri mwana musikana ndiwe wochiita uchiri mwana mudiki wakutotenga maresponsibilities akakura. Ngatisasarudzei vana. Mwana anokura nemwoyo wakaremerwa like ini ndinonyatsonzwa kuti ndakaremerwa nenyaya yekuti ndaiselectwa. Saka shungu ndedzekuti vabereki musasarudze vana.